Mahwambe murambe mudhara. Eiko nhaiwe? Ha, zvamanje manje ndounonzi mwenje murenje mudhara. Timu yakabayiwa apa. Kana uchida kutaura nyaya yako taura shamwari. Kana usina chekutaura get away man. Tine zvakawanda zvekuita isu kwete kuswerera kuti nyaudza panapa chiiko iwewe? Ha, pakaipa mudhara. Zvaendwa ka kuda hakusisina. Ah, shit man. Sadaro ka iwe. Ko chii futi nhai? Amana, isu takabva kufushira Blajona nezuro uno. Handiti kana guva rake richiri nyoro, maakuti kuda hakusisina. Bho here amana? Asi chimhori chii? Isatanism here iyi? Ah, pakaipa kani. Kuda gone just like that. Ai, pakaipa kumana. Aiwa. Nubva kumatama izvezvi zvakuda kutombobida bho guys. Ah, mawana guys. Ah, not again. Ah, kuda kutombobida apo guys. Pane mfesi uyo akauya anonzi Kago, mamuziva here? Ukureva upi iwe? Ukureva uyo akasimba simba here uyu? Ha, uyo ndomuketa mhani. Aiwaka, ini ndomuziva. Ndiye uya ka anosapuraya mahigh grade eguka makafela pambari apo. Ah, iyeye chaiye chaiye ha musisina guys gone. Hanzi akubuda ropa mukana nemumhino makuseni anaya abva atofa kumana. Just like that here akumana. Ah. Ha boys, tinofanira hedu kutomhanya kumasowe or kuita something. I think ghetto youth rese riri munomuka rakatoroiwa zvekutoti tinogona kutongopera zvedu takarivara kudai so. Ha, amanaka. Ini ndiri kuona sekuti ka pane masatanist ari kusveta vapfanha ropa. That's why vanhu ava vese vari kufa nenzira yakafanana. Maibata? Ah, boys, zvamwati chaizvo chaizvo ndiri kutongoona nge isusu tiri kuwanza mutoriro pafiya guys. Ha, uyo anorwara mhani uyu. Indava iwewe uchisanganisa nyaya mupfanha iwewe. Ye? Nyaya yeguka makafere inokwana papi pakufa kwevanhu. Ha, iwe, ibva panapa iwe. Hatitaure netuvana tudiki iwe. Wakaramba wakamira ipapoka. Togona kukupa maclips. Wanzwaka? Makatodhakwa kane mutoriro wenyu iwowo. Mune shuwa here vanhu imimi kuputa mabulb? Muchiri kuda kurarama here vanhu imimi? Ha, senge uriwe zvako chitonyarara hako. Nyatsohura sterek amai vako mombe yeumhai vachatoionera palacton pachimombe. Amana, apa pamurungoshaudha mwana bane mwana atori nepoindi chaiyo chaiyo. Guka riri kutipedza ngationesane yapo. Kana muchiti ndiri kunyeba, tarisai pavanhu vese vamuri kuti vafa palast week yatabva iyi kuti vafa sei and chibvai matarisazve kuti pavanhu vese vakafa ndiani anga asingarove guka makafela yenyu iyoyo. Asi marurimi enyu akabatwa nekatsi kani dai raika. Ah, tichatitongoichinja idu zita titongoiti guka muchapera because iri kutipedza mayouth mukaya kumana say no to drugs akumana please musaite semakareva neakafa. Siyai mutoriro amana munofa upenyu hupfupi uhu.